pamusoro imamo pamusoro vedai ndauyo nenyaya yakamangana naRaskina Kachere anogara kuSalem Garden Heights. Raskina Kachere achimangarira Sara Rufaro Nyagato. Sara Rufaro Nyagato anogarazve kuSalem Garden Heights. Iyi inhau yokupokana panhau yekushayana midziyo ndonhau yavakuda kuedzaniswa kunhau yauya naomudaro ndichakumbirawo Raskina Kachere kusudza ruoko rwekuti tedzera zvandakutaura mashure. Ini Raskina Kachere ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichatauda ichokwadi pamberi paMwari namambo wavo Mwari ave mubatsiri wavo. Chiisira ruoko pasi ndouya kwauri Sara Rufaro Nyagato kusudza ruoko rworudyi kutedzera zvandakutaura. Ini Sara Rufaro Nyagato ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichatauda ichokwadi pamberi paMwari namambo wavo Mwari ave mubatsiri wavo. Chiisei ruoko pasi takuuya kwauri Raskina Kachere tokumbira kuziviso dai wakagarapo pasi asi zwi rakasimukira tasakisa kuti ungotiuya kudare kwamambo timangarira Sara Rufaro Nyagato chii pamusoro mambo Chinamora nemakumbota amai ava ndanga ndakavaroora zviri pamutemo wevanhu. Zvadaro takagara makore akawanda singanogona kudarika kana kuti 30 years. Zvakanaka. Tabva ipapo mai vavo vatanga kupara mhosva mubhuku mandinogara. Mhosva yekutanga, amai ava wakandokora murutsoka wachinwira nyaya yemugana. Ndobva wati ndinoda kukugadzira wakajaizwa stereki. Izvi ndaizoudzwa nasabhuku wangu ibhuku ripi Karonga Village, Mutsi District. chidimbu chazosvika kuti nomhangare kuona makati muda kushayaniswa midziyo chasakisa kuti muzoya muchikapa kuti tinge muchishayaniswa mudziyo chii. Ndakazoona kuti mhosva dzacho dzawanda handichazvikwanisa ndobva ndavatora pandaenda nawo kumba kwavo nevabereki wavo. Dai kuri kuti munhu andakatopa kunoroora akanga aripo akashaya, saka ndakazoenda ndega. Ndobva ndavanosira kumba kwavo kuna mai wavo vanga varipo, hanzvadzi yacho yanga iripo nemwana vari vatatu. Pandasvika ndobva ndavaudza nyaya dzose dzaita nemwana wavo. Dzimwe dzacho ndaienda ndichinovaudza. Pandaudza kuti amai ini achakwanisa kugara nemwana wenyu, kuvillage uku achakwanisa kugara nevana, achazvita zve1 poison pakafa muti 6. Akaenda kwachifi Bedi Nyankoho akabhariswa $130 nenyaya yekunokora murutsoka. Zvimwe zvacho akandisungisa nemapurisa anzi ndabata mwana wangu mazamo. Pandanga ndamubvarira hembe akamhangana kumapurisa. Mapurisa akaferefeta nyaya ikaenda kuBorodale CFQ. Mapurisa akavati hapana nyaya, yanga iri nyaya yekukireta nokuti pakabvarirwa hembe anga aine ijuzi. Ndokumbira kuti munange pane nyaya mati muruda kushayaniswa midziyo Bungu. saka dispute yenyu iri papi pamurikupokana panhau yemidziyo muruda kushayana. Midziyo yacho chii? Hembe dzavo, mapota avo,
mibhedha yawo, zvese zvakakodzera kuti mukadzi ape zvinoshanda. Inini ndinokwanisa kuvapa zvinhu zvavo kudzokera kumba kwavo sindoko ndakavasiya. Ndakavapa huku. Mamuti maguguro makatovapa Hungu hazvina kupokana kai? hazvina kana zvazonetsa pakugovana midziyo yenyu chii? pakugovana midziyo ini handizivi kuti midziyo inogurirwa nani. Ndogona kuzomupa mishonga midziyo yacho kuzokomurena futi. Ndangoti tiwape zvinhu zvavo wangobvopa zvakanaka tisingazorwisani tizokuwadzana kana ndiwo anokuwara kana ndinokuwara ndozvindainga munhu chifuma. Pari zvino Rufaro arugarako? Warugara pamba pandiva wakadzoka zvenharo. Murugara mese pamba pamwe chete pa? Hungu sore yapera takauya magistrate court yakazotuma kuti uye muno zvakati aiwa kana muda kuzogovana property chiende kwachichinamora asi mogara mese kusvika mai vamawapa zvinhu zvavo. Uyo anogara murume make uyo anogara murume make ngati mukoti sore yapera. Rufaro ndofunga mukunzwa zviri kutsanangurwa naRaskina Kachero zviri kunzi anoda kuti munge muchigovana property dzenyu mune zvakanaka pamberi pedare. Vari kuti guguro vakakupai makapedzerana mune zvakanaka. Saka ndizvo here tsanangurai dare? Pamusoro ndinopokana nazvo. Guguro hakuna kwawakapa ini ndasara ndiri wani mumhuri. Vabereki vangu vese vakafanira ndakazvarwa nawo mhuri handisisina ndasara ndiri mhuri chete. Baba vane 7 years wakabva pamba wachienda nogara girlfriend yavo. Uchava kuya unondirwisa nekurwisa maloja. Takaenda dare rekutanga kucivil court yekuna 4 musi wa4 12 ndatawa pana nhasi tawa pana mapepa angu amunganibatsirawo. Baba ava vane zvakare baba va 2023 vane mapepa wakasaina tanesana zvakare nedzimba vakati nditore rent kudzimba idzodzidzi kuri kurikidzira nekubata zvishuwa kwakaita mwana mazamu. Takazotokumbira kutotarirwa wari kuzosungwa baba tatonzwa tsitsi vakanyora marooms kuti nditore mari pamarooms yaya matatu yandakanzi nditore neimwe room neimwe full house yandakanzi ndinotora musi wandakati ndinotora kupera kwaJanuary 2023 takabva tadhumirana nawababa vakati muri kudei ndikati ndikuda reni zvikazi hamuna reni yamunotora pano. Saka ndakabva ndangotena kubva ipo papo 2023 kusvika pari nhasi handina kana senda yandakatora pafull house iyoyo. Full house yanga kubhadhara $100 pamwedzi. Ndaikumbirawo dare kuti mari iyoyo ndikumbirawo kumudare. Papaya muna December pane dzimba nhatu idzo dzandandichitora mari vakatanga kukwidzira munhu wanga arogara imo munotanga kuziva kuti inini ndikutora mari yonakwe ndiri. Akabva atanga kuikwidza mari mai vaibva vasvika pakubva yakanzi mai White. Wakabva wabva papaya muno munywana asi kuziva kuti mari ndinotora. Ndokubva waitora mari yo $85. Waibva watora futi kune mumwe mukomana anogara muroom 1 $30. Dzimba idzi idzimba dzandakawakisa nemari yemafukudza dumbu. Baba vanyaya vari kuti kushiyana zvinhu ndashiya kuti ndizvipi ndo zvazvatondigadzika nekuti baba vakatuta zvinhu kusvika pahenga mukatarisa pane pakanyorwa kunzi vandidzorere vanditengere zvinhu izvi hakuna kana chimwe chete chawakadzosera. Chawakungoya chete nekungondirwisa. Handisina kana chimiro kumawana vanotipa mari maloja. Akadya mwana wangu handizivi mwana wandakadya. Pamwe wanga ndibudisiro mbo padare. Kuzi ndakadya mwana wangu ndine mwana akafira kuIsland akafira pasports neaccident. Vanongoti ndakadya mwana wangu chero munhu anongonzi amai vakadya mwana wangu. Vadare makasununguka ngekuchibvunza zvamukada kuziva. Pamusoro wemama imimi semhuri baba namai mune mhuri here vana venyu vakundai? Ndinotenda ndakazvarwa na6 1 ndiyakashaya ndinzi ndakadya. Asi vatoo vanhu vakuru vakudzimba kwako. Gotwe rangu ndiro iri. Gotwe redu ndiro irori.
asisiri mudiki. Tinoda kurezeredzawo vana vedu nekugadzira vana vaone kuti ipapa parapa anenge achitoshungurudzika. Zvichida naiso. Une makore mangani? 20 years. Pamusoro yada uyu mukomana unazvibvira ngambobuda pasi. Iyo mbobuda pasi. Araski, maafudhavinesa ndiwo inyora. Kutanga ndirichije. Raindire kutora rent. Fanele kutora marinda wazikakanzi. Follow Saragada to collect rents from Mr. White and my and I, respectively, NP house number 1093, 3 rooms, and 1942, 4 rooms. Chokwadi. Kunyoro ndakazita affidavit wanga wandisungisa kuti ndarepa mwana ndambada mazamu asi ndonga tokutsanangura kwavaita vari kutsanangura kuti mari yerenti havasi kutora ndimuri kungotora kuti hazvisiri izvo ndinopokana neipapo nokuti inini toenda paaffidavit yechipiri yes yamakanyora I agree to return the following for my first wife which she will hold to take by me to my second wife. Makakamatora property yava kuita kuti second wife. zvakaitika mafiriji andakatora inini haisi yavo ndeyeroja yakasiya roja. Pamafiriji pane 2 plate stove, 4 pots, 2 kg gas, 4 cups, 6 plate, chair and 6 pieces chair, blanket, 4 teaspoons, 1 dish to be paid on before or of February. On or before end of February 2023. Magazine. Ndipindure ipapo. Kwakwaya nemapurisa kumba kwangu zvino izvo zvakazviona here. Unopindura zvabvunwa nedaro makazvita here. Ndakavapa asi kwakasara zvishoma shoma. Handichaziva kuti ndezvipi. Ndakavapa. Dai mwana musikana aripo ane 23 years. Mimi nyaya yamaripota inini, maripota muchitaura kuti mimi muruda property sharing. Ndizvo zvandinogosekerera araramba achikubvunzai. Ndidzokere kunyaya yeproperty sharing. Property sharing yamuruda ushiyewo yacho hamusi kuitawo. Zvamuri kutaura hazvinei neproperty sharing. Okay. Ni property sharing yatiri kudaka. Ndakuwapa zvinhu zvavo magumbeze, mapoto, mubhedha, wardrobe. Zvese zvinhu zvomukadzi. Saka iyo haisi property sharing kai. Kumupa zvinhu zvake. Iwe ndakumba kwako. Koimba. Imba kana kuti toshiyana ini ndeimba kwana. Ndeimba kuti Mataura musoro wazvinzwa. Vanoenda kumba kwavo after vana 6. After munhu aita vana 6, chembere iyoyi yonzoenda kumba kwenyu. Ndekupi kwanoenda? Nei mamai mune kumba kupi kwamunoziva imi? Handisisina ndinongozivapo pakwebama. Chimurati chembere iende kumba kupi kwainoziva chembere? Anonzi kumba kwavo iyi yamambuya iyoyi. Ndoinonzi kumba kwavo. Achisiya kwake kwakaita vana 6. Onzoenda kumba kwavo kupi? Nai mweduwe. Kupi nai amai? Ameno mambo. Ngatirege kurarama upenyu hwekushungurudzana zvakadai. Amai vane over 50 years vanonzi simukai muende kumba kwenyu. Kupi? Vosiya vana vavo vakabereka. Hura hwavo hwese hwakapera mumba menyu. Simba rese rakapera mumba menyu. Nhasi unonzi baba vevana 6 nekuda kwamai ava. Pedzezvo amai simukai muende kumba kwenyu. Kumana. Mama wototi mbuya simukai musiye murume. Ya tungasukuma kutenderera. Mataura megori magara makore angura peti. Kurati maisenza mese zvinhu maisenza zvese izvozvo. Kusanza dzimba dzadzo usina kutaura izvozvo zamheno tingani maisenza mese namai vava. Mama vatovatora nhasi avhunga kumusha kwavo ndekupi kumba kwavo ndekupi vanotaura ipo kwavagere hapana imwe musha dzimwe imba kwavachaenda.
vachembera ndo zvinovakura kusvika ipapo uchinotangidza upenyu. Une mumwe mukadzi here? Akwete. Apo panyerwa kunzi my second wife apapo zvaireva akazoshaya. Yeah? Wakazofa mai. Naye maindiudza itinzwa. Kune mumwe mukadzi here? Vanaye. Ari kupi? Handizivi kwavanogara ndokwaanaye mudzimai wavo. Uri kugara kupiwo? Ndogara pastendi mwini wangu. Kupi? Kusari mungabiko. Uchigara nani? Ndenga. Zera rako iri rinogara wega? Ndichazotsvaga kana kuti nguva yacho yabvumira mama. Saka ukuchaipa chii? Mabasa auri kuita mama. Api wakaita upombwe here amai? No, havanoita upombwe. Saka isu chatinonyanyoziva chinoita kuti ungati mukadzi achada anenge ari munhu uneani wako. Tinokana sikadzwa. Ngondiudzaiwa tinzwe zvinhu zvamakashanda va30 years amai. Taurai tinzwa. Takavaka dzimba 2, takarima fodya. Taurai 1. Imba iri kupi? Dzese dziri kusari mugabe. Yekutanga yandiri kugara taurai adresi imba yacho kusari mugabe. 1093 ndopandiri kugara. 1093 Salem Gabe. Pakavakwa chii apa? Takavaka mudhadhadha wedu dzimba 5 rooms dzatikuisa vanhu vati tovano mari takura sekudai. Ndokwavanondidzinga. Pane 5 room house only. Pane 4 rooms dzaka main house ka cottage nemudhadhadha. Saka 4 rooms ndodzandinogara nevana vangu. Idzi dzimwe ndodzatakaisa vana 5 rooms ndodzatakaisa kuti tipuwe mari. Kobva kwaita kune imwe rumu yekuningiri stand ndakanzi nditore mari full house iyo. Ipa stand number chii? Mapapers akanyorwa 1942. Iri kupi Salem Gabe futi? Iri Salem Gabe zvakare. Pakavakwa chii apa? Pane 4 rooms. Natotsanangura zvipo. 4 rooms pane mugodhi wemvura. Pane mugodhi wemvura, pane michero pakafenzwa. Kune juraho. Kune michero iriko. Kune mugodhi uriko. Asi mvura yacho haisi kunyatsa kubatika zvayo. Pataita pane imwe stand H3 namba yacho ndinoikanganwa zvangu. Pane mugodhi, pane michero, pane tuck shop, pane 4 rooms zvakare. Kunogara ni kune chitatu? Kune chitatu wakaisa maloja awo. Kumhiri kwavanotora mari, kwandiri kwavanotora mari, handisina kana kwokutora mari. Pane chimwe here apa pane zvataurwa naadzimai avo? Property. Padzimba dzaminadzo. Pane ndinopindura makumusoro emama. Ndinopindura pakuti izvoni dzimba 3. Kwandiri kugara ndokomunin'ina wangu apasi pasitendi pangu. Paurugara ndo dziyataurwa pane padzimba 3 idzi here apa? Yechitatu inhamba chii? Yechitatu 1063. 1942 ndokwandiri kugara ini. 1942 ndopaurugara? Ungu. Ndopawati ndipe munin'ina wako? Ndega ndogara ku 1063. Ndope mwana wangu musikana ari kuEast London South Africa. Asiri akashayika wacho? Aiwa, aunungo mwana akashayika. Saka 1063 apa ndipe mwana wako musikana ari kuEast London. Amai sei muri kuti ndepenyu? Pamusoro mama takarima fodya. Tikatenga ground. Tikavaka dzimba idzodzo 2 tikangonyoresa hedu zita remwana. Kutanganyoresa zita remwana sitozvida kuti mastendi ndedu. Tinozongodya ndigere takazvigarira zvedu. Mastendi ndedu yese ari 3. Kupa 1942 kwanzi ndepe munin'ina wangu apa? Inema mama. Iri muzita mani stendi? Takanyoresa futi zita remwana. Iri mwana wenyu imimi? Vedu nayo baba. Ari kupi mwana? Mumwe wacho rumu yestand iyo ine mukomana uyu. Uyu mukomana angaramba ndiye zita riri papo? Ndiye zita riripo papo. Nomwe futi mukomana. Mwana wawo wakazvarawo musango. Takawanyoresa ipo papo ari waini. Ndiwo ane stand iyo. Takangowanyoresa asi stand ndedzino. 1093 ndedzedu dzese baba. Iri muzita mani? Takaisa zita remwana musikana ari kuEast London.
Mapepa anodudzira mazita amunotaura yanowanikwa kupai? Kucooperative. Dzimba dzecooperative. Ichokwadi here chikutaurwa kuti mazita ese aya dzimba dzese dziri nhatu dziri mumazita evana idzi? Mambo Chinamora. Dai kuri kuti aziva kuti vachatora nyaya dzemastendi ka ndauya nemapepa acho kuti munyatsoona kuti inini hake inde munin'ina wangu inde mwana wangu stendi rine stendi imwe chete. Munin'ina wako ari kupi? Akazoshaya. Haana mhuri? Ngari Bachura. Akashaya ari Bachura. Saka iwo ndowainonogara nhaka pastendi pake. Hongu baba. Ruwanga. Kwapa pawakambonyora affidavit apa uchitaura uchiti azimai vako unga waenda unotora rent. Wakanyora 1093 wakati pane 3 rooms uchiti atore rent mudzimai wako. Ukanyora 1942 ukati atore rent mudzimai wako. Saka waiti mudzimai wako atore rent pastendi pemunin'ina wako here? Iri affidavit wakanyora iwewe iri. Ndepe mwana wangu ini musikana. Tatawirirana. Zvachinja. Apasiri pemunin'ina papa pemwana musikana. Patest state ndepe mwana wangu musikana ari Eastlana. Kwandakati watore chi? Watore rent. Eko pa 1942 pawati uri kugara. Apana pandakamba wachitora iri. Ndati ko affidavit rakanyorwa nani? 1942 ndo pandogara iri. But affidavit iri wakanyora iwewe ke? Ausura wakanyora iwewe? Ndini. Mupena iwewe? Aya ndini mambo. Wakanyora kuti kudia? Pa 1942. Ini 1093. Apa but pane 1093 ne1942. Uende sopawo. Pakanyorwa kuti pakanyorwa kuti pakanyorwa kuti watore mari pa. Ana atore mari. Vatachikuwirirana. Mamchiri kuwirirana. Ende ndakanyora izvo ndiri mukati memapurisi. Ndakasunga simbi kuti ndavate mwana chikanzanga vachinyora affidavit iyi mumapurisi kuti ndoarivisi. Ndarawo risikobhurorewo. Ndarawo unodziva. Iwo zvakatotuda kumhaisana neto vakatudikewo. Handina mukadzi mambo. Handina mukadzi. Asa unoenda chumba rumewo nemukadzi. Ane vana 6. Saka ndiita sei ati ndini. Dzokerera kumudzimewo. Nenda sei chii? Yachisira poison mumudzi wangu. Iwe. Dzokera kumudzimayo. Dzokera kumudzimai. Aisira ndipi pepa raunaro kuti atakaisira poison mumudzi wangu. Zviri kukwa chief Nyambo. Ndokufonera Nyambo hazvimbondinetsa izvo. Na Edwin Ngaronga. Ndinofonera kuna Nyambo. Ndakadhiro zako ndifonere Nyambo. Ndimubvunze. Ndokutaura izvozvo. Chekutanga iwewe dzokera kumba usiyana nezveubhachura zvoda kugara. Uda unasuka wakafumba wakafa pa 1942 ipapo vana vese 6 avanoti chi. Uda kupisa mudzimai wako mhosva yekuti aitadza kukuchengeta kuti wakaita tsvumborume mukadzi ari. Wati wakapa gukuru aramba akati handizivi kwawakanipa gukuru. Handisisina ndasara ndaanherera. Saka gukuru racho rakaenda. Yakase kuna mai wako kamuzume. Pane mai wako wakashaika. Vatakuwa umwe mai. Unopa mai wako mai va ambuya gukuru. Baba ne hanzadzi yake. Ndozvamene ndavamutoko kuti ambuya ndo anopiwa gukuru. Takapatsana. Tsano ndo wako wakati waidana na tsano ndo waipa gukuru. Saka ndaigopane naye mambo. Unopaka wauyu mukadzi wako. Kanga aripo. Aka aripo pakudii. Iwe wakaroora tsano herewo. Ati ndo wabereki wacho. Ndo wabereki ndo anopiwa gukuru. Ndakampa uyo wadi. Wakapani? Iyo mai wako. Makapiwa gukuru. Kwete mama. Uri kuzvinzwa? Saka ndoti mai. Ndati uri kuzvinzwa here? Ndazvinzwa. Zvanzi kudii? Anzi kwete mama. Rakaenda ipi gukuru racho? Rakasara kwambuzuno iko. Handina mukadzi ane vana 6 anopiwa gukuru ndakatarisa zvizvi. Ndotoombera kuti chembere ingapiwe gukuru. Kana vaenda kunoita chipambi ndo pamunouya muchindudza mambo ndakavapa gukuru. Zvine umbowo hwekuti ndakavabata vachiita zvechipambi.
ndozvamunovapira kwete zvamuda kutaura zvokuda kunongedzera zvokuti hausuda kukura iyoyo. Izvozvo handigamuchiri. Dzokera kumba naadzimai wako ndokuti vana vaite hunhu avo. Vana vada kutodzidziswa hunhu nekurerwa nemi. Iwe wosarudza kuita chibhachura pasitendi pavo kuti ndepe munin'ina popari pako wotoda kusheya property ipi yauda kusheya. 30 years akuberekera vana 6 wakuti ngaatakure hembe dzake abuda aende achienda china mhora haana chembere dzakadai dzinogara mustreet. Mwari vakaita zvakanaka vakatikomborera mukagona kushanda mukaita dzimba nhatu nepo garai mese. Izvi maprotection order munopana naye ndokunonzi kushayiwa unyuko. Nyamkowo ndiye akakuudzai kuti kana baba naamai mumba munotorana protection order. Maidanana kusvika maita vana 6 muchidanana. Nhasi chaipa chii chakuti munotorana protection order chanetsa kuti mutadze kutaurirana. Chii chakaita kuti protection order itorwe ichi. Applicant ndiyarwa taura tedzwe iwe raskin chakaita kuti protection order itorwe ichi. Andovakaya kuno ndipindure ndati chakaita kuti utorerwe protection order chii. ndochokuti hadzi vari kundivhiringidza pamba vari kundituka havandipe mari yerendi ngavasagare paumba panapa zvakanyorwa ipapa. Zvakanyorwa papa pana chakanyorwa chekuti usagare pamba. Funga wasiyana nebepa ipapa wasiyana nebepa angari mapepa naiwe rufaro unomurambidzirei kugara pamba pake. Baba vanhu vakatanga kunondimhangarira kuna 4th civil court vachitaura mhosva dzavo dzavanga kuti hazvana mombe zvauri kuti hazvokunyepa wazvokutenga navana sabhubizvi. Saka zvabva ipopapo tobva wanzi hakuna kutaura nyaya dzemari. Kwachibva kwakabva wangoenda futi kumaloja aya akati kudaro kwanzi ndipe mari mundipe mari mukangwarirwa ndipa chete mari ndikupa 24 hours. Saka pamaloja akaderonzera mai ndo zvatatu ari baba wenyu pawabva kundozvafura wachitaura ndobva ndava manje kunoku. Pandauya kunoku ndopandanda kutoti pamwe tibatsirwe manje zvakare nekuti kukwati aya zvina kutaura zvemarendi ndobva taya kunoku pandachitora judgment order kuna 4th ndakainiringodza isati yabuda varivo vakamhangara kunoku ndivauya fa zvakare. Raskin namuchina une vakoma here vaninga navaningi naivo. wekoma ndisina wakafa Waningina wakafa wese wakafa wasara wakawani. dawani Saka wada kufa manje uri wega uchigara pa19 kuti turi papo wofuma wakafa ipapo ivo kwanzvadzi hadzisi dzakafa. saka utori zaire gondo ipapo chaizvo hapasina ana baba kana chipi izvo here zvakutaura. Saka nemuzaire gondo rako iro une vana 5 vanokuti baba uri kusaradza kunogara musango. ya handikuni mamutola nyaya yehuno mukomana buda uyo haana katomwazisa kana achikuita kuti asakukwazise chii. handizivi maybe wava kunzwa mai wavo kuti ndakaipa. Aiwa ivo ndoibaba ndomusoro wembaka ndounofanira kudzidzisa vana vako zvaunoda pamba pako ivo. so ndapera pasi yaida kuti rwisa mukomana ngaenda kumba ikoko. Kana uchirwisa amai ake anobatikana. Kana warwisana naamai vake anobatikana but iwe ukada amai vake newe kusanokuda nokuremekeza. But ngatitaurei zvokuvakaimba panapa tingaseke zveduka asi ngataurei zvokuvakaimba. Chikonzero chaicho chinobatika chokuti ubude mumbaka handisi kuchiona. Chichi chaakufinha akufinha ayo mabasa aiwa zvemabasa izvo ipa kuna mama kana aita musikanzwa unopaini mama ndindorova shamu yangu ndiwo andataura kaya. aiwa ataure zvemama aachazoita kubva pari nhasi ekumberi aya kumashura yangatisiyei ndichamutsiura ndega. Chekutanga ndoda iweyo kuti Raskin yadzokere unoera
Nimazimbakupa. Mazimbakupa tembo. Tembo. Chiko naye. Mapindwa nei. Kadzokere kumba kutembo. Nyoka ora izvirume. Kudogurupeta muswe kuti vadiki vakudyi. Mukazvipeta imi vana avanoita una. Kana pavanogara zvinofamba. Zvino imi mukatanga kupfacha muri mibaba vana odi. Adzokere kumba. Tisiye zvese zvakutaura. Adzokere kumba Mazimbakupa. Uye hama yenyu yarabako. Ndinoona kuti mukupa anta mudikino yenyu yeyu. Mata hamuna mudikina uye arapa. Vanhu mutuma obva akuperekedza obva akusiya mumba. Mai guru ndadzoka nababa muno. Bikirai baba, vawachirei, vaainirei, vapei zvinhu zvavo. Baba vasacheme kutsvaga kubuda mumba kuti ndazonyimwa. Mudikina wenyu uchitsurana namai guru aka. Kana amai guru wawana bangoro vachinetsa, woenda kuna bamunini. Bamunini, mukoma wenyu ari kunetsa kuno. Imi kana amanetsa, odzoka. Mukoma, apa mabuda shama. Kana zvapfuuridza, ngatidzokere kuna mama. Dzokerai kumba Mazimbakupa. Unhu hwamuri kudawo hahushande uhu. Hahushande. Tsvimborume muine vana 5 vapenyu. Nemudzimai nedzimba 3 moda kuzviita tsvimborume. Hamusi kuona kuti muri kuzvipa hurombe. Kana madaro imi muda kuti vana venyu vamakabereka vodzidzeya. Vana voita kuti marombe. Otanga kutora zvinodhaka. Achishungurudzika kuti baba vangu vari kugara vega. Otanga kutora zvinodhaka. Nyangwe akaudza muroora pamba andandingari muroora wenyu. Mumoda wewazointroducirwa muroora makagara kwenyu mega uko mune tsvimborume. Mutonzi baba ndauya nemudzimai wangu pano. Apa ndimunofanira kuroorera mwana. Todzokera kuti ndokumba. Ari kupanduda kumonza changamira. Bvunzai. Ndakaenda kumusha mwedzi wakapera. Bobi dzanga pasisina, mawaya pasisina, motokari pasisina. Saka handizviziva kuti wakazviisa kupi. Tindidzokere futuku iyo jinja pasisina. Wakaendesa kumba kupi? Kumudzi. Kumudzi? Uma. Izvo zvazvinetse izvozvo. Ndoshandidzana naNyamkowo. Kusvika tawana anza kuti chii chakaitika ipapo. Toshandidzana naNyamkowo kusvika tabata chokwadi chekuti zvii zviri kuitika. Tibatsirane kugadzira mhuri kuti imba imire. Baba vapihwewo kuchiremerera chavo choubaba pamba pavo. Baba namai varere mhuri yavo vachibvisa mhuri mune zvakaipa zviri munyika muno. Tichirwisana nematambudziko ari munyika tiri mumba medu tichichengeta vana vedu. Chanetsa kana uyu aita ubenzi uyu munoudzaini kuno. Akaita ubenzi kuno muri Musari Mugabe udzai Chinamhora. Akaita ubenzi ari ukoko udzai Nyamkowo. Kana Nyamkowo aregera kuzviita munondiudza. Ndomufonera Nyamkowo. Naiwe Nyamkowo ruparo Nyagato aswaradza musikanzwa yanyanya. Chiko chiri kumboitika. Toona kuti anotizira kupi. Iwe woita rako basa womira mumba mako sababa. Ndo basa redu madzimambo iro. Nyamkowo ari padhuze toshandidzana pamudzi padhuze apa. Uskuro. Ndikatomutsvaga izvozvo totoswera kune zuro taitova tese. Hazvitondinetsi. Kana zvanetsa ini ndodhiraivha ndienda kuna Nyamkowo togara pasi tokurukura. Ndine vana vako ava nhasi ndikachere naNyagato nauyu. Toda kupiwa muenzaniso wakanaka kuti madzimambo vanomupa mhuri. Madzimambo ava akurudzire kurambana kwevanhu. Ndando yenyaya yandafambira kuya kuno kumudzi ngatikurukurei. Tokurukurana naNyamkowo. Nyamkowo achiita nekuko ini ndiri kuno tichirovedzera dzimba dzovakika. Bva ipapo toomberwa kunzi madzimambo vari kuita basa ravo. Ko zvinhu zvandisiri kuona izvi hamene kuti muri pakadzira here. Zvangapana motikari yangapana. Mota yakaenda kupiona irwara. Mota baba haisi yavo. Mota ndeye mwana namba 2. Saka zvakaitika pamota iyi. Mota ini ndakaita mukando. Nevana vekususwe. Ndaita mukando.
vandatora mari iwayo nemota yaford bandawo vandatuma mwana number 2 kuti anotengera mota kuSouth Africa. Saka paakauya iza riri pamwana ndobva anga andipa mota iyi ine handigona kudrive. Baba ndobva watengesa mota yavo nokuti zvawanga wakuita wanga wakuchiwa mota yangu iyi. Vaibva watengesa mota yavo nerudo vanga kufamba netsoka vachibva kuno kuHarare vachiva kumusha. Ndobva ndataiwa zvinge kuti mufambe netsoka, torai mota musifambe nayo. Zveshuwa akamboita mazuva mashomanana wachidaro yakazi mota imomo handichagara. Ndobva pazoya wangu girlfriend avo. Inini ndikada kuti nditi nditakurewo zvinhu vana watitengera chikafu. Nditakurewo chikafu mundiresera kumba kunonzi safe fuel. Saka iye zvino iri kupi mota iyi? Mota yandakaidzosera kumwana wacho, kumuridzi wake. Ari kupi mwana? Mwana ari ari kuno short ground asi kuzasuko. Ndakaudzwa kune mota. Kune mota. Ndopinde panyaya yemotikari. Ni handina passport. Ni handina passport. Ndakapa mwana wangu mari musikana mari yekuti anotonga kumisina. Kutangwa mari. Patajoinza namai avo. Vaita zvemukana. Ndandine matange ekupfuwa ndaiwa ichiva. Itakisho pamba kumudzi. Ndakaisa zakati ndachira naye. Ndamukupai mukana wekuita sei murani takisho yakaburoka. Huku apasisina. Papa ne maleya yematanga 240. Akafuroka. Ndine ndenga chikamu. Zvese panyaya yemukana waitora mari wachinoisa mukana. Wabvunza motikari chimwe kuti chawabvunza? Mombe dzangu, mbudzi dzangu, makwai angu. Amai, mombe, mbudzi nemakwai. Pamombe baba vaita 7 years dzavo vari kugirlfriend yavo. Mari kandodza ndandisina idzisi dzauri kungonditorera idzi kubvira 2023. Mombe dzimwe dzaifa, dzimwe mombe dzimwe mbiri ndakatobhadhara mutombo aibhadhara aifudza mombe. Ndashaya mari yekubhadhara vandamuchitora mombe vanotika pagore mombe mombe dzasina kuwanda dzadziri 5. Paushanipo papo 3 ndedzangu dzeumai, 2 ndo dzanga dziri dzavo. 1 yangu yakafa, 1 yawo ikafa, 1 ikabhadhara mujombo, 1 ikabhadhara mujombo. Saka yasara ndeyangu amenoti wakubvunza ndiipi. Mombe dzaibhadhara mujombo ndedzi mombe dzeumai idzi. Ndodzo zvandanda kuti ndashaya mari. Dzakaitwa madiro here mombe idzi? Handina kunzwisisa. Ndati dzakanga dzaitirwa chivanhu chinoitwa padziri here mombe idzi? Hadzina. Handinoona zvamombe. Hadzina baba. Apa dzimba dzevana dzamuri kuparadza redzi. Handi ngozi mombe idzi dzakauya kuzodii mudanga mei? Handi dzakabva kumukwasha. Ndotenda. Saka mukwasha uyu makamuitira here zvinofanira kuitwa? Mombe matotengesa. Hadzina. Apa zvese zviri kubvira papi? Zviri kubvira pamuri. Tarisai kwazvakuenda. Zvakuparadza imba yemukwasha yakunetsekawo. Nekuti baba hamusi kugara panzvimbo. Iwe tenga mombe udzorere mudanga iwo. Zvakaitwa kumashure kunga zvipfuure. Mwanzwa? Omira? Ndati tenga mombe yako baba, udzorere mudanga mune mombe yaamai yeumai. Mombe iyoyo igare, haisi mombe yako iyi. Mombe yevana, mombe dzevakwasha. Dziri kuda mombe yako mudanga iwewe, mombe dzigare idzi. Pamusoro imama. Ndakati ndikutaura nawo. Kombudzi nehwai. Mbudzi hakusisina kana chinhu baba. Zvakasitoparara zvinhu zvaifa gore rakapera negore rapasi pese kwaive nedrought. Handaiwana mvura yekuti ndizvibaya zvakaparara. Unoenda kumusha kwamutoko nguva nenguva padyo nepadyo here kana kuti sei? Kazhinji ndanyanya kutogara kumusha ikoko. Makavaka? Ya, takavaka zvakanaka zvokuti. Takavaka. Saka chii chiri kukunetsa iwo? Mama hapana chimundinetsa. Ndikuona kuti zvipfuyo zvanga pasisina wachitengesa. Aiwa zvipfuyo munodzorera. Iwe mai ndakakuendesa kumusha kwenyu haisi papi? Waita sei? Waendese kana kumba kwavo. Ayo ndara ita musha iyoyo. Wazvinzwa? Ita musha. Vaendese kumba kwavo kupi? Makazoona kupi kuti chishona chipi chinoti mombe yeumai vanoendesa musha kwavo? Mombe yeumai inogara kudanga mako iyoyo. Handi varipo here? Ine ndipo dzenda musha kwavo kunodii?
ava varipo dzinogara mudanga mako iwo ndiwo unodzifudza asi hadzisi dzako. Kana vada kuuraya vanodedza mukwasha wavo vouraya mombe yavo nemukwasha wouraya mombe yake, imi modya nyama. Mukwasha otakura bandiko raanoendesa kumusha kwake. Handiti imi modya nyama dzosarira. Kana vakazenge vasisipo dzakuenda kuvana vehanzvadzi dzavo, iwewe ndiwo unodzikurisa mudanga mako wopa vana vehanzvadzi dzavo. Pari zvino ndiwo unodzichengeta. Tangu makore sendina ndichengeta. Yena zvino saka ndati tenga mombe yako idzokere mudanga. Mogara pasina kwavo kuti moita sei kudzorera mombe dzevakwasha dzamakaparadza idzi. Mombe dzevakwasha dzinoda kudzorerwa panzvimbo idzi. Dzakakosha mombe idzi. Hadzisi mombe dzekutamba nadzo idzi. Imi nemurume wenyu garai pasi mudzorere mombe dzevakwasha idzi. Musaombesere mukwasha kubhadhara mombe kaviri yakaparadzwa nemi muchiziva. Garai pasi mudzorere mombe yemukwasha. Munomudedza. Mombe yako yakazodai. Kana iye azvipira kudzorera odzorera, asi kana maona akaremerwa dzorera mombe yake. Moita chivanhu. Kana mombe yabereka moidzokorora zvainoitwa. Zvinonzi zvokurova mune mukombe. Mombe iyoyo yoita mombe yehomai yoitwa chivanhu chayo. Kwete zvokuti hanzi muti mombe dzakaparara, mombe dzevakwasha dzakaparara. Ndotaura. Madzimambo. Madzimambo ka ndosaka achivenga kurambana nokuparara kwemhuri kunoparadza zvinhu zvakawanda. Makaona apa matsarangurwa, mese muchitsarangura, Mwari anga achikukomborerai kuti tadzimba vanhatu mutaundi, kuita matamshop, kuita dzimba dzakanaka kupi kuruzevha, kutotenga mombe, kutotenga mbudzi. Mwari anga achikukomborerai. Zvodai pasina kakunetsana kangoitika kakamhepo kakati. Dai nhasi mamutoni ndichiko chidaro chepamusoro zisingaiti. Dai upenyu hwenyu hutori hwakachinja, hwakasiyana noupenyu hwevamwe vakawanda. Vanhu vashoma vari kutokomborerwa naMwari vadzimwa kusvika palevhuru yamanosvika iyoyi. Imbotitanga kudzamisai pfungwa dai pasina izvozvo mumbonetsanedzazvo. Dai ko zvino muri kupinda upenyu. Kabanga bhazi chaipa kumaitonawo kana zvimakombi maitoinazvo. Dzimba idzo nhatu sokuda dzatoo 4 kana 5 dzipi? Dzatoo 5 kana 4 kana 5. Chimbotorai mazuva amambo. Hapana chacho chamakanyatsotadzirirana apapo. Hapana chinokonzera kuti vanhu vanzi varambana papi. Imbotorai mazuva amambo mungotangira mungoti ngatimbotangirai apapo. Zvese zvokumashure zvandakatadzwa ini zvapera. Zvawakatadzwa mukadzi wangu zvaita sei? Zvapera. Takutangidza apa tichienda chii? Tichienda mberi. Mambo aripo, noramba varipo, kana pane zvimwe zvanetsa muna muchiona mambo musiri kudai. Muchiyananiswa muchivakwa upenyu upenyu hutofamba zvakanaka. Vanhu vese makanetsana fungai vana 6 kuti vana kuzotudi, vana chararama sei, upenyu hwavana hwakaita sei, ko mangwana chadini. Apo mazvimbo hapana kana nyaya. Regerane vamene vedare mazvimbo mudzokere kumba. Handiti mambo mwana mambo nyamukoho. Handiti ndoana atiteyoramba achikuvake mugare zvakanaka. Ngati murudzi ndikakuwesta dare pana mwana upindana. Penye yemutikari yokutanga ndakanyoresa kuti musikana iye. Uyu arikunzi sezvamakaita dzisi dzakaita iyi futi. But yakudhaya koma ndopazobvira kubaka kwechii. Manzwa here, hanzi motikari irimo mumhuri ine mwana kwairi, amai vagona kudhiraivha. Iwewe hanzi uri kuita musikanzwa yako yemombe yehubhuru remashanga uri kugara kunze. Saka amai vakati motikari yairamba yakangopaka pamba ndobva mwana anogona kufambisa. Iwe ukangodzoka kumba, motikari inobva yadzoka pamba. Nekuti inenge yaane munhu anogona kuita sei? Kufamba naye. Kubva ipapo mochigarisana nemudzimai wako. Kana wadabarika kawowaudza woro rabarika wotera tsika. Kwete murume wengu ranenge achingopoya. Ende vakadzi vashoma vanogona kutoti murume ane motikari ane motikari yako yofa kuti yangu voita sezvako. Uri kudoa masumba. Unodzoka kunze kwako kutambira kumane mbonje. Vasikana vakutamba navo mazuva anaya. Tamba nechembere dzenyidzi. Ndodzezera renyidzi. Ndodzinoziva kukosha kwamakaita. Ava vese ava apa. Ndopari oneko zvinokoma pasisina ndina pasisina nababa pasisina. Radotsinza reido vana venyu vazvibvira pana amai avo. Ndiwe baba vemhuri yese. Dzinza vana vako ivava ndo vaunofana kurera kuti dzinza rako iwewe rekwa kachero kurienderere mberi. Saka vana vese avo enda musango
dzinza rofa nekuda iwe uripo kudii ikoko Mofano kugara pasi naamai kana vana venyu muchirayira vana muchikudza vana venyu mushumba vana venyu mautomba dzinza renyu rakasimba. Ndepedze chidai tichisimuka pano iwe unososvika uchisimutakura unanga kumba ku1093 yandokamugere endai munogara pasi muregererane zvese zvekumashure mutange kudzokera mumba menyu mugare mumba menyu sezvamaive pekutanga pese pamakaita vana vatanhatu apa ngatidzokerei ipapo tichange kurera vana vedu pane dambudziko ngatitauranei zvakanaka zvisina kusimudzirana izvi kana paine patatadza kuwirirana dzokai kumadzimambo tibatsirane simuka udzokere kumba madzimai wako nhasi kwete mangwana nhasi amai baba kana vauya kumba tambirai baba ndiye murume wenyu ndobaba vevana venyu tambirai baba wadzoke kumba ubenzi hwaakaita humwe hwacho yeukai vana vari kumashure kachere mama tawirirana here mazvibako tichibva pano tikunanga kumba 1093 anokuvakira musha wako mukadzi rendi muchikolekta muchigadzira zvinhu zvenyu muchivaka muchigadzira zvinhu zvenyu muchivaka muchisimudzana mamwe ndazvinzwa asi ndaida kuti mundibatsire pokuti ini ndiri musoro wemba ini ndinoti kana ndatambira mari inosheya mari yechikafu isipo yechii izvi zvekuzonyorera mavhidhavhidhi kutora mari pakati tora mari pakati tora mari pakati ini ndiri musoro wemba ndasungiswa mari nokuti ndakabata mwana mazama ipo pagadzira ipapo mambo aiwaka iyi yamaakutaura iyi kuti makabatisa vana mazamu zvakatoitika zvikapfuura here nezvakapfuura ndozvandatika kuti tichatarisana nekuvhura zvakaitwa zvikapfuura mapurisa akatozvipedza mukawanikwa musina mhosva mukadzoka kumba saka kuda kuti tiswere tichizvitarisa hamusi maakutongoramba muchivhura maronda nekuti mukuramba muchizvitaura imimi handiti mwana uyu mupenyu aripo kana muchiramba muchizvitaura imimi mwana uyu anonzwa sei imimi ndimi baba muri kuzvitaura ambotaura tikati gudo guru peta muswe imimi mukanyarara kama munazwiswa isai mahwa munyarare semukuru moutsura naadzimai venyu mukanisa adzimai pai zvakange zvaitika sezvizvi mukandisungisa asi tarisai kushoreka kwatinozoita pamberi pevana zvinhu zvakadai zvingatisemei tiregere kuzvidzinga zvezvekuwanikwa zvakare mukati memba yedu hazvina kunaka kuti murambe muchidzokorora mashoko iwayo nekuti mukuramba muchadzokorora chipikiri chamuri kuroverera mumusoro memwana wenyu mwana anosvika pakurasa njere muchiramba muchingodzokorora mashoko ari kumubaya tendeukai mudzoke kumudzimai wenyu mukadzoka kumba uku zvinhu zvese zvinogadzirika vana chaiva nokuremekedzai kana muchigarisana namai vavo muchivaratidza rudo dzimwe nyaya dzese dzamungade kutaura hadzina uremu hunokubvisai paubaba mudzimai ndewenyu handiti mata hamuna mukoma hamuna munin'ina vana baba vese hakusisina hani ana teta hamusisina ndo hama dzenyu idzi mudzimai wenyu nevana hapana chakamboipa kuti akolekte mari iyo yapa motanga kaugara pasi ingaiendo ndomhurika mogovera mari kamari yoshanda iwewe sababa ukadzipakata dzese uri wega iwewe handiti dzinopedzisa dzakuremera rimwe zuva vamhanya kumusha vaita zvekumusha handiti iwe kuno kuharare uri kuitawo zvekubasa vadzoka kuno kuharare vakolekta rende vaita zvinhu magara pasi mafambisa zvinhu ndo inonzi mhuri muchishandidzana muchipanana muchigoverana mutoro kuva musoro wemba hazvireve kuti ita zvese uri wega wakapiwa mubatsiri uyu ndokubva akupa vana vatanhatu ava ndobhowanzi baba iwewe dzinza riri kukura nderako iwewe saka chimupaka ruremekedzo rwacho rwemunhu akauya zokunza dzinza rako ndapangaima muchiti chinamura ndakumbira chikumbiro chokupedzisira kuti paumba ndinodzoka asi nini handikwanisi kuti ndichirare nawo nemhaka yei handikwanisi asi kumba ndodzoka
tichipinde mubedroom otherwise ngatora mubedroom mangu iwona mubedroom mangu tichigarisana takadaro mini kana zvakuzoita chimwe chakaipa iri kuona kuti nazvimba mangu makasvika pakuita vana vatanhatu kana muine chikonzero chinobatika imini unokurukura naadzimai venyu moonesana ivo uchigamuchira chokuti baba masarudza kuti muite imba yenyu ava vaite yavo asi mambo havazvikurudziri nekuti hapana chinoitika pakati pevaviri chisingagadzirisiki. Kana vaine kutadza kwavakaita ndatirerusai mwoyo wenyu muvaregerere. Amai ndavaudza kuti baba kana vanyangwe vakatadza zvinengei varegererei vagamuchirei vadzoke kumba mutange kuronga zvinhu muchifamba pamwe chete. Chii chanyanya kupinda pamwoyo wenyu chaita kuti musvibe mwoyo zvokusvika pakadaro kuti makuda kubuda mumba muchisiya mudzimai wenyu? Mati ndimi musoro wemba. Baba havasvibe mwoyo zvokusvika pakudaro. Kana masviba mwoyo imimi makuda kusarudza kuti musiye mudzimai ari mumba muchibuda kunotsvaga ari kunze, nekuti nguva ichasvika yekuti muchananga kuzvitsvaga. Kana maakuzvitsvaga muzvitsvaga kupi? Musiya mukadzi mumba muchienda kunze. Mobva kunze ikoko maane mbonje. Mudzimai mumba ndiye otanga kurapa maronda. Ngaazive pamarwara nemusoro, ngaazive pamakosora, achikubhoirisirai mvura, achikupai yekugeza, achikuwachirai, achikuainirai. Imiwo sababa muchiita basa renyu mumba. Baba amai oziva kuti baba varimo munomba. Munoziva kuti amai vari munomba. Ndati kana mada zvemumwe mudzimai munokumbira zvetsika dzamunoziva. Achiziva kuti ndozviripo. Kwete chikonzero chokuti muti handichada kupinda mumba yemukati. Ndoko ndarama. Kana paine chikonzero chinobatika unokurukura naye muonesana. Asi kukurukura kwenyu ndekwababa naamai vanodanana vane mhuri. Tanzwisana kama zvinomo. Hamuna chikonzero chinobatika chekuti muti hanzi ndoda kubuda mumba. Amai munozvigamuchira here izvo? Zvokuti baba vatenda kuda kubuda mubedroom. Inonge iri sarudzo yavo baba. Asi imimi munozvigamuchira kuti baba vadzoke kumba kwavo. Kuti vadzoke kumba kwavo ngavadzoke zvavo nekuti pamba ndepavo kuitira mhuri. Pane ndambonodzokera mashure ndinewo kwasha vanoti kana uda kuuya vanasikana vanotoenda parutivi kuti alo baba endai kujurawo tiri kueko kune mukwasha. Anoona mwana wenyu musikana ari kufukidzira kuti urema hwababa husaoneke. Havari kuziva zviri kumba. Makwasha ngavauye pamba vachiona pamba paine rudo baba natezvara naambuya vachigarisana. Kana madaro imimika nedzimba dzevana madzisimbisawo. Mapa mwana wenyu musikana rureke. Kana pamba pakauya muroora maita kuti imba yemwana isimbe imire. Nekuti imimi pachenyu muri kuratidza rudo pakati penyu. Zvamaita imimi musafunge kuti zvinogumira pamuri, zvinoenda kumberi kumashure kwamakabvawo. Chamakanganisira amai venyu nyangwe mwana wenyu ari kusangana nacho. Nekuti ndimachitanga. Saka isai muganhu pane chakaipa. Kuti chakaipa ichi handisi kuda kuti chiwane mwana wangu. Imimi chiitei chakanaka kumba kwenyu, mwana wenyu haachiwani. Ndapedza mazvimbawo. Dzokerai kumba nhasi chaiye richidoka kune kumba kwenyu. Bedroom kwamakasiya kuyo. Waripo wakakumirirai wavadzimai venyu. Kana paine zvanetsa mambo varipo uyai tikurukure. Ndo basa ramambo iroro. Makapiwa yenyu protection order mutemo ndo zvaunotaura. Asi mambo vanenge vasingazvikurudziri. Mambo vanenge vachikurudzira kuti uyai titaure tiyananisane. Tibvise zviri kunetsa. Baba naamai mumba havabatirane pfumo, baba naamai mumba havafumbatirane zvibhagera. Baba naamai kana vakanganisana vanobva mune vanhu dining voenda kubedroom. Vanogara pasi vokurukura. Izvi ndo zvinoita baba naamai izvozvo. Pavanobuda ikoko amai vanobuda vachifara, baba vanobuda vachifara. Zvaitika musere kwedhoo bedroom hazvibude panze.
ndoimba iyoyo. Tikangogona kudaro chete peace order inobva yapo. Peace order haikutadzisei kupinda mumba menyu. Chainongoreva chete ndechekuti inorambidza fokozozo nemhizho chete. Haina chainobvisa marights ako sababa haibvise. Haikubvise ubaba. Amaiwo nemi muromo ngauite mushoma. Munhu ngaaregere kutukwa nezvaakaita nezuro. Kana munhu aine zvaakakanganisa nezuro chitsvagai kuti nhasi toitei chinotibvisa mune zvakaitika nezuro zviye. Zvakambouya nei kuti zvizoitika. Ngativei vanogadzirisa kuti vanowedzera. Chironda kuti chiporeka chinogezwa chichibhandijwa chichiiswa mushonga. Hachirambe chichijokonywa kudai. Tikaramba chichibaya hachipore chironda. Ndakumbirisa mazvimba kupa nhasi tichisimuka pano. Fambai nadzimai venyu, fambai nemwana. Izvozvi mwana wenyu mudedzei. Mwanangu unogona kunge wakabatikana hako. Ndini baba wako. Ndine urombo nezvandakakukanganisira, ngatiendei kumba tinotaura zvizhinji. Kungodaro chete masunungura mwana. Zvanga zvichiitika kumashure ndozvanga zvichiita kuti vana vaite sekusuduruka. But kukuvengai chaiko hapana, mwana havenge baba wake vakamubereka. Imi sababa kungozvipeta. Pazvidiki izvozvo izvo. Zvamunowana zvizhinji. Pambotaurwa pano kuti tarisai gombo rino ramakamuchiwana. Rekuti muri kushanda kubva kumudzuko, mataone dzimba dzenyu nhati musarumugabe. Vamwe vari kuzvaura kutadza kuti imwe chete chaiva kutadza kuita. Asi makomborerwa maita nhatu. Kumusha kwacho kwakavakika. Motikari dziripo, vana vari kushanda vari nekuko, yari nekuko. Saka ngatiramba tichikundudzira moto kuti makomborero ayaramba aripo aya. Judgment yenyu muri kunyora sei kutaura kwandaita. Muri kukurudzira murume Raskin ngaadzokere mumba make zuva ranhasi. Vave neupenyu hwokuremekedzana. Aremekedze mudzimai wake. Vagone kugoverana zvavakashandira semhuri. Vachigara murunyararo. Vachiratidza mhuri yavo yavakabereka rudo. Uye kushandira kuzvisimudza muupenyu. Ndokurudzira yandiri kuvapa. Maita basa mazvimba kupa. Mambo varipo tinoramba tichipurupura. What were sorry, man. Ndichikurira kuti mwana akashevedzwa akasiiswa kuti baba vavakudaro vakuenda vanogona kundogara zvinenge zviri nani arege kukutsamwira baba Come on. Wakati kazema wakazimbe. Unoira chiyo. Era tembo. Tembo. Kana tembo unoira chi. Busy. Unotoziva zvako. Yeah. That's it. Mazvimba kupa. Yeah, izvozvo. Ndiwe uri uchingana mumba wenyu. 6. 6 kwa vari kupi. Vari kudzimba kwavo. Kwavakaroora. Iwe unogara. Ini ndinogara kuWaterfalls. Unogara naniko. Ndogara ndega. Unogara wega nemake. Ndobhizi nebasa. Unoenda kubasa. Kana wako pawandoona unomboresa. Tamboresa. Wamboresa. Utora naye ndina asora naye. Wamboresa uchiti. Makadii. Yeah? Tavati makadii tembo zvokawadaira. Oh. Wandaitawo ndine zvandanchinyora. Mwavana kuzvinzwa dzokorodza ndichinzwa ini. Makadii tembo. Makasimba mwanangu. Asima basi. Aiwa shandika. Aiwa tinotenda. Nawe ndambokudanira mazwi mashomanana.
mambo vaita basa ravo rekuedza kudzoredzera imba yababa namai vangu. Kurudziro yangu ndeyekuti baba vadzokere kumba kuzuva ranhasi. Zvinhu zvose tidzokere upenyu hwatairarama kuita sokunge hapana dambudziko ranga riripo pakati pevabereki venyu. Handina chandiri kutarisira chicharamba chichinetsa pakati penyu chinouya kwamuri vana. Ndataura nevaviri ava kuti ngavave muenzaniso kwamuri imimi vana. Baba vodzokera kumba kwavo vogarisana upenyu hwokuratidzana rudo nemufaro kuitira kuti imimi vana mugogona kuvaremekedza. Saka kana wakutaura nevamwe wako ndoshoko rimwe chete raunovaudza iroro kuti mambo vati baba vari kudzokera kumba, imimi vana remekedzai baba venyu sezvamunotarisirwa, remekedzai amai venyu sezvamunotarisirwa. Kukanganisana kwababa naamai imimi musapinde pakati pavo. Kurudzirai kuti vaite chakanaka chete nekuti ndo vanokupai makomborero evavo. Savane divi ramunorerekera imimi mirai pakuva vana. Anovadzora kana zvaipa mambo. Kana imimi vana mukange maonawo kuti pane zviri kuitika zvinomira mushe, zivisai mambo muchinyararire ndinovadeidza ndega. Nditovazivise kuti ndowandudza. Ndokuvadana kuti mazvimba kuvanhu kusvika kuno ndega. Saka ndo mashoko maviri matatu andangokudandira iwawo ekuti tambokuburitsa taita sokuti tinokudzinga, asi neimwe nguva ndati mambo nditaura nababa naamai. Handiti kana ndichitaura nababa naamai handitatsiri kuti vana vanenge varipo. Handina kupedzika kuti ndakushora, asi ndangoita basa rekuti ndikurukure nevabereki vako ivo usipo senzira yekukuremekedza chete. Saka pano makusumuka nababa naamai muchidzokera kumba ku 1093 ano ndokwandotarisira kuti baba naamai vanondogara ikoko vese ikoko. Tawirirana tatopedza mazvimba kupa ndizvo zvandikutaura izvo. Vanzwa vadaira amai ndozvatikutaura ndizvozvo. Kana paine anenge azozvityora muziva kuwandudza mambo kuti paya paya makanyeperwa. Saka kuroti vachibuda panze pautaura wese. Vanofanira kutotaura vese. Kutopana nahaki. Chitombera utende mambo maita basa mabada mambo kutopana nahaki vakatona nahaki vachifamba vakabatana maoko munotoombera. Hapana chamunosiyaiwa nekuti ndokwamakabva nako ikoko. Vari kutokupaiwo muenzaniso kuti kana waroora usanyare kubatana nemudzimai wako, usanyare kupa haki pavanhu. Saka ndinotenda mazvimba kupa takurukura. Ndiri kuvimba nekutarisira kuti tichadzokera kumba sezvandataura uye tinogarisana murudo, murunyararo, tichipanana ruremekedzo sababa naamai, tichipa ruremekedzo rwedu kuvana uye tichipa ruremekedzo kunharaunda yatinogara. Tapanana ruremekedzo zvoenda munyika. Nyika yedu yotirumbidzawo kuti tiri vanhu vanoziva nekuremekedza tsika neunhu hwavo sevashona. Mazvita nekudipa nzeve dzenyu ndatenda.